Girlfriend zvishwanda kaita asi aringari girlfriend repermanent. Anikuzinza. Mukoza mukufona mufoni mune zvinoitika. Andika. Mabatwa chi? Audio. Anikuzinza. Yanga rubve audio. Audio yanga ichitobvawo zvayo kune mumwe munhu wandachitotaura naye. Ndiani munhu yena ari chikwa munhu. Anga atori mukadzi. Ari chikwa munhu. Ari chikwa munhu. Amunhu wandafambidzana naye zuva rimwe chete. Ngozi girlfriend yako kwachabisi. Ndakatoona chokwadi yakadzisi. Sununga mama tipe inyaya yenyu tini. Pamusoro idani. Inakamhangara Stephen Fungurawo. Nenhau yekuti haasi kuchengeta vana. Zvakatika ndezvekuti musi wa23 wandakamufonera. Ndobva ndati ko indava muchienda kumusha musina kana chikafu chekuti munodya. November chaiva makatiza kurima. Tikarima inini nevana fertilizer mutengi. Anditi ko munodi kuenda kana nechikafu chekuti mudini chekuti mudye. Zvikanzi wakajaizwa stereki nevabereki vako. Wakatiza ndosaka wakatiza kushuruka. Nenhau yekutiza zvikwambo zvababa vako. Ndikati kutanga rini nhasi muzokuda zvikwambo zvababa vangu. Vamakore mangani ndigere nemi. Vana vangani nhasi muzokuda zvikwambo zvababa vangu. Makaroorerei? Zvikanzi handirori mukadzi wechikwambo. Ndikati hamurori mukadzi wechikwambo. Saka zvava kuti vana ava ndevechikwambo kana. Zvikanzi ndozvandatotaura. Ndikati ini chandichaita ndechekuti ndakutakura hembe dzenyu ndokumbonosiya kumba kwamai venyu. Nenhau yekuti kumba kwacho muri kungoenda kuri kumba. Vana mvura ichinaya vana vanotondifonera usiku. Vanhu vakagara mama tiri kukupa mvura mumba. Munozviitirei? Zvikanzi enda unosiya zvinhu zvese kumba kwamai vangu. Chinonzi changu chese kubva kumakicheni uniti mapanga chaiwo chaiwo zviendese ikoko. Nokuti iwewe hauna chawakashanda. Waishanda kupi kwawaishanda. Ndobva ndati zvemakicheni uniti makagara baba tinashi munodini? Munotozvitaura. Sinzi vane nguva vachingozvitaura nyaya yekuti kana pandinosiyana newe makicheni uniti ndangu. Ndava hauna chaunotakura. Ndikati right. Ndobva ndanyarara. Sabhuku ndobva ndamuudza. Pane pakatambirwa witi. Sabhuku ndobva ndamuudza. Ndikati baba vakutakura witi. Vachinopa magirlfriend shuwa. Witi yakatambirwa nevana. Zvikanzi izvoni sabhuku ndobva ndamuudza. Akati chinonzi ndechekuti vakauya havaoneki. Nyange mudaini mukaitika nhamo havabatikana maoko. Hatitombovaoni. Saka nyaya yacho ndoitonga sei? Ndikati ndozviiko kumba uku. Zvikanzi saka ndakazotaura nemurungu wacho. Zvikanzi atoda kuti musangane kumba. Ndobva tasangana kumba. Handiti tasangana kumba ndobva tabvunzana nyaya iyi. Tabvunzana nyaya. Zvikanzi kana una kwaunoda kunomangara kana kwamamboenda handazvandoitiwa. Ini ndine chitupa choshanda pano. Ndikati kana kwako kunzi une chitupa choshanda pano imhosva here yekuti ndakabva kumusha kwangu ndiye chizororwa muno musha. Yave mhosva. Zvikanzi enda nomangara kwaunoda ndava ini ndine chitupa choshanda pano. Witi iyo yakatambirwa. Iwiti yakatambirwa chi nechitupa changu chinoshanda pano ndini babawo pano. Ndikati right. Ndobva ndaudza sabhuku. Sabhuku akati nyaya yenyu yakutonetsa. Iwo pavakataura nyaya yekuti uri mukadzi wechikwambo ndakatofunda sabhuku. Sabhuku ndo nyaya iripo. Pavakataura ipapo usiku hwacho ndakafonera mupurisa wamambo azendera. Indashaya kuti ndoita sei? Mwana uyu havatozivi kuti mwana anopfeka trouza nebhutsu. Mwana akapedzera kubhadharwa. Mwana ari grade 1. Vachipedza kubhadhara school fees yemwana. Mwana ari grade 1. Iyo zvizvi iform 1. Havazi kuti form 1 iri kuita mari izvezvi. Ndakasvika pakuenda kubasa nekurwadziwa kudai. Ndakachema kuti mwana wangu enda chikoro mahara. Ari kuenda kuchikoro mahara. Ndikati madima ngoti kwamambo kunhingi kuchikoro kwacho
$2, $5, $2, $5. Masikuwa mari school fees jadi ichakwana ichapera inga rungotambira kana $1 chaipo. Zvikanzi handikwanisi kubhadhara mari iyo yawandisa. Hamusi kwanisa kubhadhara mari yawandisa imi ndimba bevana. Mogoti hamukwanisi kubhadhara mari school fees ze. Mudiki pano uyo. Ndikaenda pachikoro ndikanochema ndikadai. Ndikati munoona kuti mwana wayo ogara pachikoro, ogara pamba. Zera raka richaiti kuti achigara pamba. Mwana ngaende kuchikoro kune vamwe. Headmaster akandinzwisisa. Ndikati ndoita mari icho. Saka pandinoniwanirawo $1 ndechinguva yenchipoka ndasika mune uniform ndikati mune mabhuku ndikati ndotsvaga. Ndakatsvaga nekurwadziwa. Ndakasuzwa kuona kuti mari icho ari kutondiuraya. Hakuna kwandosvika nemari icho. Ndakasvika ndikati enda kuenda kubasa. Ndozvi ndiri kushanda kubasa kwaRari. Ndakushanda kubasa kwaRari ikoko. Ndakakavha chikwereti chese cheuyo ari grade 2 uyo akasirwa ari grade 1. Ndakakavha chikwereti chese kuti awane maresults ekuenda form 1. Handiti ndo vandakavha chikwereti chese uyo ari grade 2. Ndakakavha futi chikwereti chese kubva pane bhuku kubva pane chikafu chacho chaicho. Vakauya baba vanogeza nesefi kutadza kutenga bhare sipo chairo. Kutadza kutenga bhare sipo chairo. Vana vakakomberana muna January. Baba tokumbira kuti mutengero bhare sipo. Atina sipo. Mutengero bhare sipo. Vakapopota $30 yakabuda mambo. Yakabuda $30 asi vapopota. Popotera vana kuti muri kundibvisa mubudget. Handi ndozvandisingati zvokuti zvokubudisa mubudget. Saka ndoita murume wei. Ndonzi ndine murume here. Kana kumusha chaiko chaiko. Havatombozikani. Makore 17 years hadzidze kutamba nadzo. Ndakangoshingirira ndingoti musha. Kana. Hai, ndazvinzwa. Baba. Tipewo tinzwe ridivi renyu. Ndizozwa nyaya yacho ndotanga nei. Taurisa. Handizivi kuti ndotanga neipi shewa. Hauzive. Aiwa. Panyaya dzacho handiswa kuda kutanga neipi. Zvawanzwa apa. Ndakatuka vabereki. Idzo inhema idzo. Pamberi pamwana. Ndinoda kunzwa nyaya yedu kubva pazvakatangira. Kusvika kuzotuka zviri mukatika. Iwe tangira pakatangira nyaya. Ya, inini soro wangu wenyaya ndekuti shewa uripo apo. Ini handina kuramba mukadzi. Handisiri takaramba mukadzi. Chidawo chake chekuti iye anoshanda. Takangada kuti tirowanidze mari. Handiti. Zvegirlfriend zvishuwa ndakaita asi haringarisi girlfriend repermanent. Taura ako. Hangarisi girlfriend repermanent. Iwewe zvauri kuita ka? Uyu ndiani wako? Uyu mukadzi wangu. Mukadzi wako. Pataurwa nyaya yechikafu kumba ngausi kusapota mhuri. Chikafu chikatambirwa unochitora woenda nacho chimbopindura ipapo. Right. Inini chikafu ndinotenga mwedzi nemwedzi ndinouya. Ani muzviko. Ndinotouya ndotosvika paground ndotofonera vana. Yamutitambire kunoko. Ndichitoenda kana kuti dzimwe nguva ndotonzwa kuti Panasha ari kupi? Ari kwa Gogo Erisa. Andika pa saluni. Ndotoenda ipapo ko iwe ndauya kudhara pa bus stop. Ko hausuda kunditambira chikafu, hausuda kunditambira here zvinhu zvandinazvo zviri kurema. Andika ndosvika pakutakura zvinhu zvezvi ndiri ndega kana kuti iye ovha auya musikana uyu. Andika auya musikana uyu. Asi pati pane mumwe mwana wake musikana. Iye anobva atofona kubvunza kuti wauya nei. Wauya nei? Wotanga kuverenga kuti chakati nechakati ndichizvinzwa pafoni ini. All right. Ko chikoro handausi kubhadhara. School fees yevana. School fees ipapo ndobvuma kuti alright ipapo handisi kubhadhara ipapo. Ukutadza naika. Wapabvuma ka? Kuti basa rangu ndiri mari chipo. Kutenga hembe dzevana. Hembe dzevana ndinotenga but hembe dzevana ndakatenga hembe dzevana ndinoshorwa. Hanzi watengerwa hembe dzemupero. Inini ndinotenga hembe dzakanaka. Ko zvekuti imba inodonha inogara vana yechikoro bwai kuchinaya vanhu vachinge vari pasi pemuti. Haidori imba iyoyo. Haidoni? Hainayo. Iwewe dambudziko rauri kuita iwoga unoshora dare iwewe
waituka dare rino uri kumusha uko handitonga hakuna kwandinoenda musambobva pamakanyemberwa yenyu mambo wangu andinambogona ndambotaura mashoko yayo musambobva makanyemberwa ndosaka mozi meseji handiri yedare yakasvika iri pafoni ndosaka ndaatenda kwereta mari kuti ndikwanise kuya ndizoatenda dare iroro ndashora papi ava ndovabereki vako ka avo ndova ambuya kunyaya yekuti kune zvikwambo kumusha kwemukadzi uyu wakaiwana kupi handitokuzive kana mumusha kwavo kutanzi ine zvikwambo ndakauzoonani wakavakuroora here mukadzi wakamuona kuti mukadzi hai takatorana kuroora mapurasi saka hauna kubvisa sendi kako saka usina shungu nayo ndezvemapoto zvemapoto mune vana vangani wana 2 nayo ndine vana 2 plus nhumbu 2 dzakabva ai ndine vana 4 taura zviwana vari nhai shamani iwe toda kunyatsoexplaina mararamiro aunoita kumba kwako mukadzi wako ataura iwe hazina chandanzwa wataura nyatsotsanangura mararamiro aunoita kumba iwewe uchididha mhuri yako zvaita mukadzi inini kumba ndinouya shiwa uya tatsanangura kurarama unorarama sei iwewe ya inini kurarama kwandireita kubva kwangu handirika kubva kusiyana kwatakaita nemukadzi uyu makasiyana takatosiyana pane 4 years mira iwe pfungwa dzako dziri right handimai manje wati uyu mukadzi wako nai amunonga waita wati uyu mukadzi wako iva mai muchiri mese rinaba vabava takasiyana isu asi hapana kana akapa munhu gukuru kungobva vachienda kuti makangobowana ehe ndizvozvo kungoita kuya vanhu vatifata mapiritsi chiti ndo zvakaitika ipapa ehe tichakahengana hapana guku ratatuwa mumwe asika hapanganzi pane separation kuti memusabhira makaroorana ndizvozvo mapoto kuti hapana mari yakabvisa hapana kana vabereki vangu vatombozivikana senda Alright. Shaman. Iwewe. Handinoziva kuti iwe wane vanani? newana indakachengetawo wana imbonyara. Inoda munhu anoteerera. Ndikubvunza, une vana? Ndizvoka? Vasikana varipo? Vakomana? Right. Kuda kuti mhuri yako iite mararamiro api iwewe? Kana uchiti unotora mukadzi uyu ogara naye zvavakuti wanhonga mazhanji obva wagara obereka abereka wongoti ndasiya magorefeno ndiri kuita hangu obva wasiya hauzivi kuti mukadzi waunobereka naye vana anoroorwa handiti wakutosiya izvo zvawada kutsvaga mumwe futi uri kugara papi chaiva kwaya rini kwa uri kugara handikuda kuti makore esaya wakwaya rini munomu wakaberekerwa munomu pachorume vana mai munogara kwachorume uko kwatu kuna wabereki venyimi wakafa wesu wabereki wedu wakafa asi kunotogara pamusha nababa pamai namba kwachorume achinotane mastendi edu awane stendi yawo enda nestendi asi musha wedu uri machoruka ko ina mai munogara kupi inini ndogara uchifu matouya kubva ikoko mukwasha munomuziva here amai nongomuziva kumuona haana betsero ngiranimubvunza mukoma avo vakuru vangu mubatsirike padare kutaura chokwadi mukadai dare rinenge ratoona kuri kutoperera nyaya takaita yedu sesusu chimiro chayo mai avo vari kugara kupi avo hakusoziva kwaanogara vana vari kugara kupi musha wayo vachibva kuharare kubasa kwavari kwamusiri kuziva vanoenda kupi
Sangana ine. Sangane pamusha. Pati ndongozwa kuti wakauya. Izwa izvo. Ndikataura chokwadi ka. Zvinhu zvinojeka. Tikachepere dare hakuna kwatiri kuenda. Mai ava vana vari pamusha, mai ava vari kuHarare. Hakusi kuziva kuti vari papi, vari kushanda papi. Vachibva kubasa ikoko vari kuenda kumusha kwavo iri kuti vari kuuya musha menyu. Imi muchiona vachiuya musha menyu imi muri kuti vari kuuya kotsvage munhu wamakasiyana naye. Akauya musha mwenyu akamwa poison, akafuma akafa. Zvinozi mukadzi wanu kuti mwana wanu kuti ndiani musha mwenyu imi. Wakaramba umwe wako ndiani? Mukadzi. Saka muri kudei musha mwenyu akamuramba imi. Zviri kushamisa ika. Ichazvitunga yega unge mota. Chisomo chiri apa kwasvina kwabvise chimochi chisomo chacho moto yobva yapera. Mwana wanyu ngauyagara. Wendazwa kuti pane mwana uri apa. Ngauyagara. Une mubvunze ndoti ndimubvunze. Ndoda kuti imimi matangiranya mese muri tu matangiranya yenyu nepadumbu. Dambudziko rakaita kuti museparate imi muchienda kwenyu achienda kwake ngerei. Pamusoro idani. Tera mirai maiyo. Ndoda kuti baba ngataure ndiwo muridzi wemusha. Chakaita kuti murambane chi? Dambudziko racho ngerei. Pamusoro idani. Chakaita kuti tirambane. Handitika. Ini asina kuzvitarisira kuti ndozviteerese chichaitika pakuita sei pakurambana. Ndakanga ndabuda kuchinja foni. Ndibva ndatenga imwe foni. Ndibva ndati iyi foni regai ndichinopa chi mwana wangu uyu mukomana. Handitika. Mukoza mukufona mufoni mune zvinoitika. Handitika. Mabatwa chi audio. Ani muzvinzi. Yanga rubve kodi. Audio yanga ichitobvawo zvayo kune mumwe munhu wandachitotaura naye. Ndiani munhu yena ari chikwa munhu. Anga atori mukadzi. Ari chikwa munhu. Ari chikwa munhu. Munhu wandafambidzana naye zuva rimwe chete. Ngozi girlfriend yako ndichabvisa. Saka ndori chokwadi yakadzisi. Isinotsaka pane chokwadi. Yanga iri girlfriend yenyu. Mukadzi akabata message kana audio yegirlfriend yemurume unoita sei? Kana kuti ndoda kubvunza chiti imi mukabata message kana audio yeboyfriend yemukadzi munodini? Nogumbuka. Saka iye unodini? Ngatitaure. Unodini mukadzi wabata audio yenyu? Akagumbuka. Akagumbuka. Handitika. Ndibva ndatanga kumbuta tichitaura tiri pafoni ipapo ndibva ndatanga kuti aiwa sorry. Ndokukumbira uregere nezvandaita izvi. Asi mukadzi akaramba kuita sei kunzwisisa. Ndobva atiti inini handisina kana basa newe. Ende usanditsvage. Ndobva atondi break bloka mberi wakoma. Nyaya yenyu ndatoiona pese pairi. Harisiri dambudziko rekuti mukadzi wakati ndakubloka chii zvazoda zvikadai. Idzo inhau dzokutukana. Asi chendiri kuona ngechekuti mukoma mwanakirwa nechihure. Muchikanganwa zero muchadzoka kumusha. Manakirwa nemisikazwa kwamuri ikoyo. Mune chemwakaendesa ere kumusha kwemukadzi? Hakuna. Ngatiti iwe uri kuti une laki nekuti mwana ubereka ana akomana. Iwe une hanzvadzi herewo. Hanzvadzi dzako dzakaroorwa dzese. Dzakabatarwa mari chuma chekuti dzaroorwa. Hadzina. Uri kufunge nadzo. Zviri kunakidza ere kana kuti zviri kurwadza? Zvinorwadza. Dai ari mwana wako iwowo unotorwa kwakutambiswa ungoitiswe pamwiri anyari mapoto bvatsvetwa kwakuenda. Unofunge semubereki. Sangana ini? Panorwadza. Panorwadza. Ndo zviri kuita ana mai ako. Imi makatora advantage. Ngatisatora brain dzemumapurazi. Chinozi purazi babasa. Brain dzemunhu hadzichinji kuti ngedzemutwa ngedzepapurazi. Brain dzako dzinenge dziri kokai. Brain dzako iwo. Kunyange unozwa vanhu vachida kuti hanzi inini handingi ndinoda kubvunze chikwereti changu pana ndingi domwire doro dobhemere mbanje. Wagara wakazvironga mbanje chachiwindi. Chihure chemuri kuita chachiwindi chekuti uyaende kumba kwake uyu. Mukadzi wenyu muri kumuda asi chihure ndo chemuri kuita. Ndiri kunyepa here? Amudere mukadzi.
Hamuchadi? Right. Imumu kana musingachadi mukadzi imwe muride kuti aendepi? Abereki yake ari kuti uri puri. Zvaakabva pa 17 years abereke mwana uwo ari kuti mwana wedu uri kupi? Ngoti asati azoti mwarambana. Asati azoti mwana wedu uri. Kana makatorana kubasa kumapurazi ikoko, vari kuti mwana wedu aripi wabereki wake. Sakana iri ndipambe pane nyaya dzakawanda tode kupamba. Ari kuti mwana wake aripi? Warusike kuti parusike paroti vari kunani wasungurawo chamunofarwa kuziya ngechekuti kana musingachadi mukadzi musina chemwakaendesa kumba kwake wabereki wake vari kuti mwana wedu uri kubasa mupe chekuti aende nacho kuna wabereki wake for 17 years azoti mwana wedu anga ari kubasa nyangwe pakambani chaipo ndikakumangara ZCT unotibhadhara makore ese ndakasenza mabhekdated pays angu unondipa tobudana bhadharai mwana uyu adzoke kuna wabereki wake vanange wenyera vese hamuna doubt mukadzi wakakuhurira here unoroya here une chikwambo here dambudziko rake ngerei pamuri achitanga ionekwa chari kukushayishira chinyi kwa mwanawo uri kushayishira iyo mwanawo ndoda kuti wabereki wake kana vari mai ava kana iri hanzvadzi yababa vake uyu adzoke nefeedback ndiye delegate yatumwa nefamily enda unomirira nyaya yemwana uye kuti taura kuti zvakati zvakamira zvakati tione kutangira ipapo ndoda kuti mutaure chikonzero chemuri kuti mwana wanyu handichadini pamusana pechikonzero chakamira zvakati iwo tore mwana wawenda musara muite rugare taurai chikonzero chifana chikonzero handina chikonzero chekutaura nekuti iye ndiye akatotanga achitotiti handichakude izwai zvemukoma kana pasina chikonzero ngati kana mukadzi mumba akadzesa ari apa narume ese ari apa anotomborongedzesera mabhegi ichizobatana dzoka tigare mazwi kutukana uyo waitaura mazwi ekutukana nekuda kwekuti pakaberekerwana parudi kanozi vana vaende kuchikoro wanaona kudya baba musimudze musoro ndimwe musoro wechitima chikonzero chemakati imwe chemuri kuti mukadzi wenyu akati handichakudi chikuru chacha chimwe chete kuti wakati zvakati handichakudi pamusana pezvakati ngechei nechiro chicheuikanza akabata meseji mufoni pressure ndo iri kumuwandira imi mukaanza pressure meseji mufoni nemagirlfriend vana hamuchengeti mukadzi hamuchengeti kumusha kwenyu ndekupa ana amai kwamba kabva Mozambique baba wake ngomozambique akaberekerwa muno makauya gore ripi muno Mbuzi huyo. Kana achita simtoriro mbuzi. Tumudedzera mabudzi asungwe. Yotiwa waka. Mbuzi huyo. Mbuzi mpatirane kana pana makoma na vakapera basi saka iwe jamani isisu kunoku vanhu vanorora kungati kutaura pavana
Kuna wana wangani? 4. Ndizo zoka. Mimi ni 2. Hapana kuita miscarriage here. Wana washo ngewani. Wangu. Gadziri muka here kana kuti wanga uri wana. Ropa rake rakasara here mudumbu make uyu wana wako wabuda iwe. Ropa iro rinodogadziriswa sei? Wana warozi ropa rani? Dai akafa uyu nemiscarriage iyoyo waizowafa ine nhumbu yani. Saka usarambana ngapi? Chemo zvaunotaura. Ukaita vana 4 wakaita. Kana pakabva nhumbu 2. Kana pakabva mwana wese imombe. Chemo idari. Mwana wese imombe. Saka pavana 4 ipapa. Imombe 4 dzaunobvisa. Kana iri mari unobvisa 450 ichi mombe. Hauna chawakaroora mwana. Hatina tsika iyoyo muno. Kana iri kuMozambique kwenyu muno hatina tsika iyo. Ndokuti unotora mwana munhu uchiperekeza usingaroore. We don't do that. Mozambique mutemo kamwana kane 14 years kanoitiswe mwana. Takutora mutemo iyo kuye kotsveta muno. Hazviiti. Handizvo. Vana hausi kubhadhara chikoro, hausi kuchengeta. Ari kushanda here mumoyo? Ari kutoshanda. Murungu wacho ndakataura naye akatoti mari inobata Stephen ka muri kutondishamisa kuti Stephen asi kubhadhara vana school fees. Stephen asi kunhangirikira, haasi kutengera vana chikafu, haasi kutoziva saizi yebhutsi yevana. Ndikati muri kutaura kuti ari kubata mari ini kuti ndizoenda kubasa avya ne$20. Ndikati naimi muri kumboshandira mari? Tukanzi handizivi mari yandoshanda. Ndikati muri kura kuti murume mukuru kubva muno Marusike kukwira bhazi kuenda kuHarare munoshandira $20. Vaiwana takoretiwo mafuta kuti nditi vana vadye zvinhu zvakadaro hazviite. Ndokoretiwo ndodirwawo mafuta nevamwe pandotenga turi taziyaya mwedzi ufuti watongopera futi ndisina mafuta. Murungu akataura kuti vanobata mari, vakadzi vanorovana pano. Iyozvizvi pano umwe womashure mangu ane vana 2. Kuti azodza kuti ane vana 2 matwins ndindakatozoudza vana mamava kuti mwana wenyu mukadzi wacho totaura naye achitoti ndakatosarendavo ndakaona vakarara neshamwari yangu ende haatonzwe. Saka vana amai munoti kudiwe chikuti kana mwana wenyu munyika medu? Zvakashata. Unoziva hama yangu, kugara munyika kuteerera utongi hwenyika yacho, kuteerera utongi hwedunhu. Kana ukava uine katsika yako kaka madhishe wane raramiro yekukunyorera eviction order vakuisa kwaMajor City mubviswa. Hatigari netsvina dzinenge dzakadaro mumatunhu medu, tinogara nevanhu vanotiteerera. Hauna kubarirwa baiwo, vana vakabara wega, uri kuzvibvumira wega kuti vana ndevanga. Mukadzi kana usingachamuda hatikunyengerera, hatikumanikidzi, ndiwo uri kuziva zvikonzero zvauri kumurambira. Kana uri wokuti sumu apo tsve zviri kuri, asi mudairo wacho chauona semunhu. Kana uchitamba nebanga uchafa nebanga, kana uchitamba nerogo uchafa nerogo, uchitamba nepfuti kana uda nemusee ndo zvichakuuraya. Uri kupinda chenjere gomba riri kumusana kwako. Kana usingachadi mukadzi uyu haarambe ari mumusha mako baiwo. Kana wataura pamberi pedare rineri iwe uri kuti musha kwamukadzi uyu hauzikanwi bo, unode kuenda seiwo? Titaurire maendero anode kuita kumhuri yake mwana uyu aone kuenda abve musha mwako iwo. Ndode kuti aende akadai mupe madirections kuti asvike kumba kwake uyu hakusvikiki. Abereki ake arizoti mwana wedu pa17 years ari kundozwa nemasoko, wane mwana mumbu yabva, wane mwana mumbu yabva. Alright, pakudaro kugara kwese kumanga muri kuita imi, hama dzake dzaifamba ari kuyaumba kwenyu? Hama dzenyu dzemukadzi dzaiuya here? Iwe uchiti nyongo waigarira kukwasana nazo kwati waitiza, waitambira zvakanaka. Uchiti uri kutambira nani usina kubvisa kana senti? Chinonzi weti kuti kuzvara zvinoreva chii? Unovaziva sei? Iwe usina chawakabvisa kwavari? Wakanongedzerwa ndiani? Ku girlfriend yenyama yetaura naye baba wacho anogara.
Alright. Iwe shamwari unozaniwo. Tinashe. Baba wanomboya ari kumba. Vana hapo nao. Wachuya nei wachinge wauya. Hapana chaona tafuta nenda Kachipedze mwezi. Mukawakumbira mari vanoti kudini? Anotanda mari. Asi uko mari vari kubvisawo. Kwanenge vari. Basa kwaro senza ndi vanoshanda kunhingi kutira bablas. Pane hardware vanouya vanonhangirikira inoitwa zvemapuranga ipapo. Ndo pavanotoshanda ipapo. Ndakuenda kumbudzuku. Izvo zvakareruka manje. Kana muchiziva pabasa pawo. Ina handipazivi ndakatongonda. Panotsvagwa. Panooneka. Chirongwa rakangwara. Apa akwiri batsura. Unogumira pasi apa. Chinenge chiripo chache kuti panorongwa urongwa hwekuti mubatirwe pei yekuchengeta ana enyaya. Mukadzi wenyu ovhura akaunti yekuti kambani inopaura mari yekuti ichengete vana ichotora mari yekuakaunti. Anometa hamusi kuchamuda mwamuramba. Hamusi kuchengeta mukadzi asi muri kuchengeta vana venyu. Vana venyu vane 18 years motora. Kunoku kwachangamire kunoku kuri kutodikana roora. Rekuroora ana enyaya. kuda move 4 at 450 each. Nende makupuwa mazuwa. Zvemwaita zvaya kuti mwaka mchiti mwakangwara hapasina kushangwara. Mukapuwe date moya nezvirudikana nachangamire uko mukadzi uri bate mari. Chawagona hapana jeri repindura. Wapuwe keni iri kudzudza. Ibva panapa 100 meters uchidiridza uchisvika mvura yapera unoswera uripo. Ndozvemakuita. Unowirirana nazvo. Ndizvo here wakoma. Kuwirirana nazo ndiunganidze mari iyo yekuchinge kupiwa mapirizi atenge muntu. Taurisa tindwe. Nekuti ndiri mari anotambira iyi andotambira muhardware ishoma steri. Mari $80. Iwe. Koma roje akora kuti mari. Iwe. Wakutaura tuzedza umari choka hivi. Mari chere kwa nyepera ne. Mukandwe. Tamba ni dare. Zipewo namba dzemurumwe Dzimurungwa. Tinadzo namba dzacho. Mukandwe. Namba dzacho. Izwa kana mari. Ukada zvekutamba tino kudipota muno mubva muno. Zikure muza. Kuti vana vakadzi vanzvadzi dzangu inini kuya vakauya kandiona vanotopiwa manickname. Ndosaka vasina kutouya. Vati tinoenda kupi kwatopiwa manickname nemukwasha. Vana mbuya vanopiwa manickname nemukwasha. Vapina. Anoti kudii kuna nambe? Pane mukadzi wanzvadzi yangu anogara South Africa. Paakauya vakabva vabvunza mashitsi zvikanzi mashitsi ewaiti ari kupi, mashitsi angu ewaiti ari kupi, kwete kuti mashitsi edu, mashitsi angu ewaiti ari kupi. Vadati handisi kuzwa kwaari. Zvikanzi izvoni pamwe wakatova paJubek. Ndikati mogoti ndapaJubek kwaanobva kuSouth Africa. Mashitsi anoita mari nezvinhu zvavakakuvigirai hembe dzevana vanoita mari. Ndo vakazouya wekuEpworth uku. Zvikanzi izvoni madhishi vakasvika vakavhunza madhishi vamboenda kumapurazi kwamerwa wakawanikwa girlfriend vatota chikafu vaenda ikoko 1 week vadzoka ko madzoka hanzi handakana chikafu nechikafu chamakaenda nacho isu makati sati tine nzara madhezi acho ndaishanda pachikoro pasekondari ndaita house girl pachikoro pasekondari pane vamwe ticha ndobva siya ndo vatondipa chikafu chokuti ndidye nevana kusvika ndizotambira vadzoka futi vagara futi chikafu chiya ko chikafu chamakatakura mukaenda nacho hanzi zvoni chakapera handichada basa kwazodai ndikati pane zvaitika munhu anozvida kuzvisungirira. Ndakazoudza sabhuku pega pega pavauya vada kuzvisungira umwe musi yese yako vakasungira vakada kunozvisungira vasingazi kuti amai vangu vari kugeza muningi vasara amai vangu gore rapera achida kukuhwa chibagi chacharimwa nevana mai vari kugeza ivo vatora tambo vabuda vaenda kuda kunozvisungira ndakuda kundozviuraya vakazodonha nekudhako vadonha vakangana kuchisunga kunozvisungira paipai umwe mukomana aitobvawo kunosunungura munhu ndakazotidedza tinasha tidza tidzauya toti baba wako vadonha vari panapa tambo iri momwe kochi hanzi anda kunozvisungirira
Mukoma naye saka ndianitorera mari yangu. Vakaya vasakana sendi. Hanzi mukoma naye ndianitorera mari yangu. Mufuke mukoma naye ka. Haadye kana chiro chinje munhu. Ndikati saka imhosva kuti adedza vana venyu. Kuti vaya kutore kwa mamda unozungira. Sabhuku ndikati vadedza 3-4 times yanchaudza sabhuku kuti baba vada kuzungirira. Ndikazopesa ndavati endai chienda mozungira kumba kuna ana mai venyu. Kwete kusungira kunoku. Muda kusungira kunoku zvaita sei? Endai mozungira kupi? Uko. Chandinoona chinoda kuita pana vakoma wa Changamire. Vakoma wana chavakaendesa kumushambo mukadziba. Vakoma wane misikazwa yekuti vari kuita system yekushandisa vana vanhu vachipsveta nekuti iforena havasiriwo muno. Isusu izvozvizvi pamutauro kuti ndiri padhuze nebhodha reMozambique. Kundoti tukutire paonini paya nepasipoti yangu kuenda pamachipanda paya mabatirwo etinoitwa nemaMozambique enzika. Tinotokwenjerwa mapolisi emumo tononoka tata muchando. Asi imwi mwakagara muuchi nemukaka. Muri bete riri mukaka, kwakofire mukaka macho. Saka zvetinoona zvingava zvakareruka pemuri imimi. Ngezvekuti kana musingachadi mukadzi uyu. Mukadzi uyu hakuna kwaanoenda bawo. Mukadzi wenyu ngaagare mushamo machichengeta vana venyu imimi. Kana musingachamudi imimi murango mapiwa na Changamire pedzai kuroora vana venyu mochimubudisa mushamwenyu imomo. Mwaneraramire kuti arani masite zvara. Akafa imomo mochitangira ipapo nemasite zvara. Kuti uri musha wenyu unless kana muri kuloja. Kana uri musha wenyu haabudi moba. Musingachamudi mubvisei. Kana muri kuita mafaro iyo mangwanana hwedza tinozoti muchadzokapo pamba yawo papo. Mosarudza zvamuri kuda. Ndiyo ndoda kutoidimbura ende pachafiwa pastendi papo ndikati anouraya umwe ndiyani imi mndimi pamwe imi ndimi mukatonhangirira mukatofunga mumweya usiku ini ndendiri kubasa kwarari kumba kunosara vana umwe mwana wangu asangoti toti auraya ndiyani panofiwa nenhau yekuti yestendi kuti zviita sei ina ndachandombokuitai kana mada zvokuti kama kutaura muromo kuti pachafiwa pastendi papo ndakuti padimbura wakajedzwa stendi ndakuti idimbura stendi iyoyo akadimbura unoda kuidii ada kuvaka kane mukadzi wake apa ndindakaita dhakabhoi pamba ipapo ndindakamira pamba ipapo stendi ndiye wakatenga kana kuti ndiye wabereki akatenga vakatenga ine imimi ere tichese saka moda kudimbura stendi makatenga muri vairi ipapapo kwadimbura yemakatenga muri vairi ngeyamai kuru yevana uyu ndiye muridzi westendi iyoyo imi musisiripo bai munhu kana muri kuda mukadzi wenyu wechipiri imimi mutsvakire stendi mogara ikoko iyi stendi ingaisarire mai nevana mai kana musingachavadi stendi ingaisarire vana vakomana vairi pemuda kugara nemukadzi wenyu wechipiri ndo pari kugara mukomana mukuru mukomana mudiki unosara kugara pamusha iwonawo aingwanyee imi vendai motenga musha wenyuko enda pana nokubvunzai mogara ikoko wemuri kutanga ikoko vana vamuri kubereka ikoko matwinzawo munazive kuti kana ari iwona ndo wamusha wawo hakuna mombe hakuna dhongi rinoyamwe mombe ba dhongi rinoyamwe dhongi uyu unodya nhaka yababa vake namai vake nhaka yamai vake ziya ramai vake nababa vake kwete uyu from bush to office hazviiti munasobazwisisa ende mukafunge kafunga kekutengesa ndodosaka Changamire aripo iri haritengeswi baihwiri rina ridzaro musikachariridzosera uku vanoziva zvokuita naro handi renyumba hamuna matitle deeds pemuri hamuna idzi nhamba dzechinodzora Titati namba sei? Una ndingi babasa. Oh, tinaye kudare kunoku nenyaya yakadai uri kumbohora mari. Takanzani? Takanzira unda but 1. 1. Eh. Ata ndikataura chokwadi baba, chokwadi chabuda. Hai chokwadi chabuda. Kana wanyika zvakupurisa. Mungwe last time wakabva pari kuchema ndakuzvisunga. Ana ndozvisunga akanaka. Andope bote racho kwati chikwiromo. Ozvisunga mwakatarisa. Asati ambona panopona anozvisunga saka achidarizvo. Temwe makamira seya. Nana mai. Vana mai. Amai vake ndio.
Saka munirega mwana wewe achita zvinhu zvakadaro munyika inda. Kundogara naye kwaanobva kwacho kwakapauni kwacho rumande kwakasiyana. Ini ndine wangu musha, iwe wane wangu musha. Imuri kugara kuti? Ndiri kwaRusike. Pakapau? Kwakaiyo, togara Kusike. Kusike? Nepachoruma paya? Ndio vanokokerana motoka, hamuzvione zvinoitika kumba kwemwana uyu? Hamuzvizive here zvinoitika? Nekwakapau. Kuzviziva ndozviziva kuti wana wakaita sei wakapesana. Asi wanguwo murorawo futi. Ipapo ndikushorawo kana kuti ndikushora kana kuti ndikuda kutaurawo. Wangu murorawo futi kudzoreka chaiko. Hama dzangu chaidzwa nasekuru wangu ini. Ndofunga kwakafanza dziya. Wakati muroora mazvarirana vana chidzokera mumusha muite sei muyanani kana inini chai zvinotondirwadza handiri kunyeka ufanira kuti tiyanani wayanani vagara vari murume nemukadzi handiti wana wangu avo noti inini kana padarera nasangurawo ari kutaura kuti anditambire mari kubasa kuchengeta mhuri yake saka tichitoda kunzwa kuti zvakamira sei Steven Sangurawo munomupa mari here? Hanzi basa handitambiri manotambira $80 chete hakuna mari yandinowana. Asi kubhadhara vana vechikoro. Asi kubhadhara vana mari yechikoro hatenge chikafu. Chounoita ipapo wakamirira kuti wanzwe kuti department rorishanda rakamira sei. Unofanirwa kusakasira maomwe mako wape mari yavo airtime yavari kushandisa. Halo baba. Alright. Asi anowana net salary yemari per month. Ipata zvokuti zvinoreva kuti iye pamwedzi kureva kuti mari yake inongosvika kuma$80 iko kwaari kutaura. Because atori padare ramambo panapa saka mambo vakatoteerera ende at the same time vanga itoda plan yekuti angachengete sei mhuri vana havana chekudya maschool fees uya kuna ari kuuya kapadhuze akauda Hamukazimba. Taurisa. Muzamudala zvinhu zvinongosairwa nyaya dzakawanda hanzi handisi kuchengeta wana iwo kuchikoro zvangu handisi kubhadhara asi nyaya yekuti chikafu ndinouya nacho nguva ndokutaura ndiri kuenda kumusha ikona ndinouya nayo ndinoasira kana mari imwe yekutenga muriwo ndinouya nechikafu taura chokwadi ndozvanjate anga asingazviiti zvino hana chaari kuita kumukadzi nevana
Yeah. Yanaenda wana hivi. Varuda anza. Yana 50 no. Vauzi. 50 mdara. Anza. Badala ulibise namba mwana mkoma. Kugosa mwana mkoma na siku mkadzi alipo. Might pay namba yenyewe pole. 078. Munape kunyorere boss. Anga ari kutanzi namba yemwana mukomana zvino zvingaiswe pamwana here wadzimai varipo Asina kubvizira kana senti. Zinaita mdara. Aida bukan. All right. Saka I think sokusendera ipapa tetakanyora kuti ndeyemwana ndeyemukadzi yemwana ineiko kefuti Tatinoita ndechekudai zvaba mukuru mwana achiri under age haasati ane chitupa chekuti angakwanisa kuva achivhura eco cash 1 2 mwana achiri kuchengetwa namai vari pasi pamai zvichireva kuti mari inofanirwa kuti ipinde muakaundi mwamai nokuda kwekuti ndivo vanoziva bhajeti yekuchengeta vana kubhadhara chikoro, kutenga chikafu, kutenga chekupfeka kuti vana vange vachikura. Ndo zvatingawana zviri nani. Kana auya ikoko achipa machanges musambomutyira ba, regerai aite machanges iona, then panoitwa mapepa woendeswa civil court obatirwa maintenance, mari inenge ichibva basa ichibatwa ichipinde muakaundi yemukadzi. Anofanirwa kuti atopa namba yamudzimai ndo yamuda kuti musenderwe. Emire kupe mnorichi namba inde and 0785 250 412. Bani ngangotambira ipapo inombotitsa zire kuti chii? Charuza. Handi panomboda zita rekuti mucharuza. Makanyire. Mucharuza Makanyire, ya ndo zita remudzimai wacho. Mucharuza Makanyire. Handi dete randitambira pe iroro ndo ramunongobva maganisha iroro. Thank you. Asiziwa kuti pay yauri kuisa yauri kuhafurirana mukadzi $50 yauri kuisa kumukadzi haisiri yerora. Iyo ngeyekuchengeta vana vako. Kwachangamire kunoku vanofanirwa kupa mazuva. Musi wakati uya nemari yakati, musi wakati uya kana nechipuyo mombe, musi wakati uya nemombe, ubudane nevanhu vabude mumusha mwako uyu.
usare woita zvaunoda iwowe, asi mushaona vachibudemo uri kusara wakamirira wana uyo mutsvakire kwake kogara. Handizve hakuna mukadzi ariko, hakuna problem, asi ziva kuti pei iri kupinda iyi $50 iyi itori shoma. Uri kupanzvenga nokuda kwokuti uri kuramba kuti hakuna mukadzi ariko. Yaifanirwa kutoita hafu hafu papei yako, kuna mai nini hafu, kuna mai kuru hafu, wodzidzese mhuri dzako kutakure ngwena kuida, kunyamarwa ndiwe waida ngeyako. Zvakundikana unongoita mavidhavhidi forms, mosangana civil court, changamire onyore tsamba chidhindo tsve mejasiri batapo, munotambe nhowa izvo, munorisiya basa. Ende warisiya basa, hurumende inoti chengeta mwana wako kunyange wasingari pabasa, ndewako. Kuti wafunga waonoti zvinonetsa kumuchengeta uraya, asi tikatokubata kwaukande mujeri. Ende zvakunakidza mazuva ano, jeri remazuva ano rakuzi 37 years, wokuboripoka 37 years uchadzoka rochona. Unochonereyo, saka kutotendondedzi kudonha, chengetai mhuri yenyu kuti wazive kuti ndi baba wadu kunga muri kuchengeta mukoma. Zvese zvamuri kuita izvo, chinhu chakakosha kuroora. Ozvizvi hamuna kuroora, maituwa hamuna kuroora, umwe usuzikanawo hamuna kuroora, maituwa ane macomplaints nemwimwe, ayani macomplaints nemwimwe. Muchaita sebere noti inonyama kwafire pakati kumweka. Munoshaya kwekuenda. Zvimwe zvacho zvichazokunetsai. Ozvi munenge muchiti muri kungwarira. Anhu ari kungokuti hero, minyama iperi. Izvozvo zvichirinase kuratidza ngechekuti mai wako yakwaitawo kutomanikidza kwaitawo. Dai yanga iri nyaya yekuti mukadzi uri wrong uyu, dai nzva dzako dziri panapo. Kunyange baba wako pasisina iwowo, musha mwenyu muna ana baba asara ari baba musha mwenyu iwowo, aifanirwa kunge akamira namai avo. Aifanirwa kumirire nyaya dzako, asi asairira nepamusana pekuziva kuti uri nhubu. Bvisewo nhubu mumusoro mako. Kuna mwadore? Koya unoputa? Hombeya unorova kuti? Anotorova ndoita zvikwere kwakatembo. Ndinenge ndatoona kare. Izwi hama yangu. Hello, kati zvane muri apa pamunararamire kutaudzana. Makaifanirwa kunge makataudzana muchitowirirana kare, makatotadza kuwirirana. Ane chekutaura ngataura akatarisa kuna arume ari kunoko, haambotyisi. Tingava takashata kumeso, asi mazwi etiri kutaura anotokosha kwauri. Ende muchibudawo musa mumaka kuti kandodai chakupendare, handizvo. Mwatobuda pageti papo, kwakutofarirana magarire mwamakaita nemugara magarire iwona, hatisi kumbomarambidza kana kumamanikidza kana kunyengerera. Chetisiri kungoda badzi kupare mhosva panomwe. Endai mugara zvakanaka. Ndozvetinotarisira. Mudziye runyararo nerugare. Ori ugara zvakanaka, asi mhuri yako huyawone. Urasa kundizwisisawo. Madhireza aya emuri kufukura aya achazomutambudza mangwana. Mazwero wako mawo. Saka mwana aita pesa. Taakuda yatezara. Vane mwana wakaisa mimba ina. Takutaura kuti mombe. 4. Unokupani pari kuchema here? Ndikuroora zvinochema. Ndeme paroro unongomba kusabichana. Unochema usina chawina. Ukubvisawo 410 pamombe. Each. Vatoda neamai futi umai. Vazoita 5. Handoguki musana gukire mahara. Ndozviri kuna kusumwa. Unoyana green. 10. Imari.
taura kau taura ukuwautaura zviriko mwedzi wemangwanipera kwemwedzi ini mari handikwanise kuiwana iungane nguva ichimwe chete handikwanise kuiwana kuti iungane nguva imwe chete. aiwa unogona kutipa mari pamwedzi vandogarawo ndotobhadhirawo rendi uda kuroora ere kwautasuda uda ere kuroora kwautasuda kuroora ndoda kuroora uda kuroora mira zvosamhanya ako eramira ndati uda kuroora ere kwautasuda ndinoda kuroora uda kuroora rini pari zvimwe zvandingati ndingaise pamakore mangani kana uda kuroora 17 years wada kuita dzimwe 17 kuti wotaura zvokuti hazi handingazivi kuti rini kana nawasika kuti kana dare ruri tsvinyire unofanirwa upuwe zuva rononze mwombe imwe upuwa kuti zuva rononze mwombe imwe kana zvakundikana udoro rwedanho rinokurwadza nyora kupera kwaseptemba unaende mari yemambiri ichitanga yacho yekutanga yacho timunane ndakuti June, July, August, September, 4 months. Tsvaga mari yemombe 1 iri mari inenge iri mari ichangamiri pamombe 1 tata muti 410 chiti pa $400 yapisa 10 yapi 50 chaja 400 mombe 1 400 mombe 1 ziri 4 1.6 dziri 5 ine amaika dziri 5 vanogona kuchemuka yakanaka 2000 munhu unochema unochema ine bakabata chema uri 0 tikati asi yakadaro ine basa rondonhumburisa ana ichenda handi mabhuri enyika basa iyo mai yake akaroorwa iyo tadzororawo mwana womusa saka uchiona tiripo madzishe hamene kwenyu kumozambiki kuti unongoita mukushwa wevana chimutora vakadzi mukuberekesa ipapo tokubatayo muromo kumozambiki unobata muromo waishe imini unobata muromo wacho tokumbirawo kuti kumozambiki hatiite sei hatiite mutemo yonotoroorwa tobvisawo mombe nembudzi kuzvino zvaari kuita izvi asati tazviona kamuno ipo pano takatoroorwawo tatobvisirwa saka enda aroora Darura. ring yairo kana awara kana ring yaro asimukai yamusai nachikumbirawo dare ndozvari kuti takarambana inini kubvana kuti pangani kudhudho racho hamuna kurambwa isusu takaure kuti hamusati marambwa murambwa kuroora zuva remunorambwa maiyo izuva remombe kupedzisira echipaii piraimo ndodichangamira atangira ipo papo ende mwapire musha mwake uyu asina chaabvisa uyu ende aimotaurira nababa kumusha aritsiwi paguwa rake uyu aripo uyu kusvikira dini apedza pedze nyaya yacho unze roora kuna changamire ndoti mhizi yenyaya pana mai avo ndaunouya nazvavo uende kudirect kurumbidza kuti dzezera wako ava nyaya yakundiuya panapa zvandawana izvi kudeedza kuti zvara wako alright takumbira simukai vanga vasaina apa musaine masignature For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.